chii chakaitika mama? Nesu makuseni pandakamuka ndichiti rega nditsvaire yard ndakaona dhoo remotikari risonyatsofara zvakanaka. Saka siti remotikari ranga rakarara. Then paside pamba pane makondomu anga aripo. Pamba pane 2. Pachiratidza kuti pane rimwe ratovhurwa. Muda kuputika kani? Prophet zvinobohwa stereki. Because chikuitika zvoti nini motikari nemwana wangu hatibvumidzwa kupinda. Asi mamubvumidzwa kupinda nemurume mota? Inini nemwana hatibvumidzwa kupinda asi yakuita chiuni motikari iyo. Hanzi akuita language boy here. Ko papa hanzi mukuita zvemabhishu mu hapana chandinoziva Prophet. Hapana chamunoziva? Hapana. Ko imimi chii chiri kuita kuti muti varudaro? Ndakaona makondomu motikari ari pasiti. Hanzi takaona kamine maplastiki mumota muchii aufa? Hai Prophet, kutaura chokwadi inini hapana chandiri kuziva. But anga asimo ere mumota mani? Handina chandiri kuziva. Arikuramba. Ndosaka ndatomuti hande kwa Prophet wani kunyadzisa kosi riri kuramba zvinhu zvarakaita. Riri kuramba zvinhu zvarakaita. Isusu kuno kuti nogadzirisa dzese isi. Izvozvi inenge iri delayed mention nokuti kwazvakaperera tatokuoneswa. Takapiwa naMwari grace rekufanira kuona newspaper ri next week yari nhasi. So chii chakaitika mama? Nesu makuseni pandakamuka ndichiti rega nditsvaire yard ndakaona dhoo remotikari risonyatsofara zvakanaka. Ndopandakati rega ndivhure ndofara tongovhurika. Saka siti remotikari ranga rakarara. Then paside pamba pane makondomu anga aripo. Pamba pane 2. Pachiratidza kuti pane rimwe ratovhurwa zvatoshanda sanga risipo. Unozviziva? Hapana chandinoziva Prophet. Anga ine mota ndiya? Ndini ndanga ndiinayo. Ndimi makailoka here? Zvekuloka handichanyatsozviziva nokuti ndanga ndakadhakwa. Saka handichaziva kuti ndakaloka here kana kuti. Hazina mama ari kunyepa. Madhamu ndowanditi ndiuye kunoku zvoti ndatozongoya ndaona kuti mawani acho ka. Toita saito dzoda 1-on-1 nyaya dzakadai idzi. Batai zviro zvachimega. Batai zviro zvachimega. Papa, hamusi kuziva here izvo? Handina chandiri kuziva Prophet, chokwadi chakanaka. Handina chandiri kuziva. Iye kana achiti hasi kuziva saka akaradzika siti ndiani? Kuradzika kasiti kakararira. Ranga rakarara siti plus makondomu 1 radza zvakatoshanda. Vana mai muri kunyepera kuita mutsvene but mese munotoziva kuti anenge ari mangani. Zvabatwa nevashoma. Mungade here kuti tikuratidzei kuti akapinda sei mumota? Yes Prophet. Can we give here the spiritual spectacles? I pere mushe. Can I do some crazy stuff here? Mama, where am I? Garaipa. Abata zvinhu. Now can we do some serious stuff here? Basa rama spiritual spectacles ndere kuti uzvionere wega isi tisina chatataura. Ina ndipo. I'm not there. I am not there. Batai, what's happening there? The security are here. Batai mun. Anokuwadzwa here. Amunokuwara here baba. Mama, uyai apaton. Teera itaurai kwandiri handidi zvavanhu vanoonererwa panapa.
Why chishe muri kuitira noise? Prophet ndikuona maid ndiyo ndiri kuona maid. Ndikuona maid wangu Prophet. Maona maid? Ndaona maid. Toroche. I remember something that happened. Chakamboitika chekuti munhu akati ndadanwa kuve mufundisi. Ndobva anzi wai uri ndadanwa zvaka ndaona nchiparidza pamberi pavanhu vakawanda. But pakazonoperera vision iyo papasina kunaka. Because aiparidza pamberi pavanhu vakawanda. Asanga ainvitwa. Uyaitoni mugara pamama tinyatsoona kuti maid wangu achita sei. Ndimbire tione worship song. Mama Prophet taurai kuti mamuchone. Ndandichiona maid ndiye apinda motikari akatakura maprotector kwakusiya motikari kwakuvhura 1 kwakusiya kapisi keuradza kuti kune kamwe rafurwa. Maid wenyu? Maid asanga asina munhu wanga naye. Okay. Now nyaya ingoripo ndeyekuti musikana wenyu maid wenyu wamurutaura nezvaka akatsamwa. Because me makamunyima password ye wifi, makamuchinjira password ye wifi. Saka ari kukufixai kuti mimi nemurume munetsani zvamuri kuita izvi. So the question is pamuri kudzokera kumba mukunomuitei? Ini ndaitokumbirawo Prophet kuti mimi ndimukatotudzawo mazano nokuti ndimi mune soro rinoona zviri mberi nehasha dzandinadzo. Makizi ndakasingazive kwaari kubva zuro. Ndataona munhu foni yekubasa yakapwanywa. Foni yekubasa yakapwanywa? Yakapwanywa zvikanzi ndiyo uri kuita nayo mabasa erima. Ndokubva yapwanywa. Makizi ndokubva atorwa kubva nezuro. Kutobvuma kuya kunoku kuti chokwadi chibude pachina zvimwe ndingaonewo makizi. Okay mama, atakungotaurawo zvaidandirika. Hatisi kuti hapasina nyaya nditika. Pane chibepa chandiri kuona icho cheplastic cheblack chine zvinhu mukati chichocho.
ishuga yana chida unodira muinjini kana chingaramba wataura chokwadi. Shuga yamamuda kudira muinjini. Yes, Prophet. Saka muda kuti chii kumurume wenyu? Ndatungokumbira regerero pane zvese zvandamuitira nezvandandichimufungira zvakaipa, nongokumbira regerero. Wakumbira regerero, hanzi sorry baba. Aiwa, ndomuregerera nokuti mukadzi wangu ndinomuda. Anoziva kuti handiite zvakadaro. Chendai munogara mbasi. I love my God. Do you love my God? I love you. Koko chirumanzi kuna. Eat. Today is my day. Open my eyes, Papa. Open my eyes. I want more eyes, Papa. I want more eyes. It's done. Ndati kwa chirumanzi kunani. Kuna kundokudzinde ndokwana kunobva family yangu. Yeah, it's done. Yeah, now well. It's done.